vatyairi vedzimotokari, koshesai upenyu hwevanhu, koshesai upenyu hwevanhu. Munhu akakosha, haasi huku anongofa pese pese. Yo, my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kune vasati vasubscribe. Thank you for your support. Ndokutendai nekunditsigira vari kunditsigira. Love you guys. Nhau yandinayo nhasi inhau yetsaona yakaitika Seke and Cripples Road kuHarare. Kombi nebhazi zvakarovana, zvakaita collide ndokubva pafa vanhu 3 passport mhuri yeZimbabwe. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosuwisa kuti 3 vanhu at the same time, 3 at the same time vongofa passport. Zvoita kunge munhu akuitwa kunge huku. Vatyairi, anzi munhu wekombi ndeakangotadza kufolowa marules emunzira, vapinda red robot. Hazvido shuwa, hazvido. Tarisa, unobva waurayisa vanhu, upenyu hwevanhu unobva warasika. So mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza. So kumhuri dzakafirwa tinongoti chemaiwo netariro kune vakatisiya, mweya yavo ngaizororo murugare. So my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, share and like this video. Thank you for watching. Thank you for support.